Order. Dereva Magia. Appeal. Yatakambo mangano wanasabugo ilikuwa headline sanya ili nyaye manyako yakendono nyitra headline muswa 4 February yakange ndiri kuita basa rangu ndichikurudzira vanhu ndezvemaseo ndiri mukutaura nevanhu ndopandakasangana nenhuna muvanhu maringe nasabhuku edu nekutadza kwake kwekuita basa ndichibva ndaudzawo senior advisor angu namawovepen maelderly people nemamwe masevhi member committee andakaudza wanditi iyi nyaya iyi iendesei kumaofisi kumusoro watibatsirewo kusvika yasvika kupi kuwakuru wasabhuku musi wa7 February ndakabva ndafonera comrade maka DCC Patishe kana chinhu chiri chekuti ndechemusangano pane protocol neprocedure yemusangano additional issues kunewo protocol neprocedure yetraditional so isusu tiri kuti ndozvamuta isusu tikati isusu tiri kuda vanhu vanotitaura kuti kana muchiti munhu autonga nedemo muri kuti vakayusei kana muchiti munhu autema nechii pakushanda nevanhu apa ane kahutsinye kainako mukati kaanonga achiita ndinoisa example yekuti pane vanhu inini ndakange ndiri kuri mudare kuti inini hasi kushanda nevanhu zvakanaka ari kuita zvakati vanhu munzvimbo medu tinodai asi iye ari kudai handiti uneka kubuditsa zvineumbo handiti rega tikange chekutanga chine umbo wacho kuti pane munhu amugari muvillage akashaitirwa nemwana isu asamaza ndikuramba munhu vanditikuramba ka ndiri kuti when I'm talking of a village ka I'm not talking of a single person I'm talking about chinhu chiri kuaffecta village yese not chinhu chiri kuaffecta munhu one ukada kunzaiwo kuti panapa mining yakaitwa zvakati ninga yakaitwa zvakati ninga aiwa zvatosiyana izvo ndikuda chinhu one action inoaffecta chii village yese zvafanira kuti panapa kufunga kwakwewo ndiri panapa vanhu vane nyaya neni wangani kufunga kwakwewo ndakagara panapa vanhu vane nyaya neni wangani ivi nyango yato nenyaya neni mumwe make ane nyaya yake neni saka ndingaitora here nyaya iyoyo kuti nditi yanyaya yevillage ari kumharira vanhu mvura pachibhorani kana ndikuti tiri kuti isusu kana ndakatarisa sabhuku ane mabasa ake aya anotarisirwa kunge achiita nehurumende andi isusu ndo zvatotarisa kuti ari kuita here zvaari kutarisirwa kunge achiita nechii nehurumende anditi chekutanga sabhuku anditi haatongi nyaya anoyananisa vanhu panotanga kutongwa nyaya dzinotanga kutongwa pashi kukwira kumusoro the first primary court muzimbabwe ndirahedu kozoya community court ramambo zvichikwira zvakadii zvakadaro saka chekutanga sabhuku hatongi chii nyaya anoyananisa vanhu akatadza kupfuta anditi kana vanhu vatadza kuyanana yopfuura yanyaya yakupinda mudare saka chechipiri neanopedzera sabhuku anokorekta mutero on behalf of mutasa rural district sabhuku anochengetedza masango environment kunotaura kuna vari kupisa here vari kuita sei vari kuita sei vari kudii handiti sabhuku
anoona kuti development yasvika here kuwani. Sabhuku ndiye custodian wecommunal land, ndiye anochengetedza land on behalf of the president, ndiye anoallocate land on behalf of the president. Ukuda zvizvo mabasa ane masabu ndobasa ndoti kandakatarisa sabhuku ndozvoni ndakatarisa izvo handisi. Saka ndakanda kuvhunza manje ndienda kuti kana uchiti kana ndichiti pane mabasa airi kutaurira auri kuti ari kuita nedemo ndeapi? Alright, example pakukolekta mutero ari kudini? Pakukolekta mutero ari kudini? Akadya mari yakabviswa necommunity yaifana kuenda kucliniki. Mutero idevelopment levy inoitwa kumutasa roradisika ndiyo inokolekta. Inobhadhara tega kuland. Muri muri settlement. Right. Kana muri muri settlement, handiti muri settlement setup iri muri settlement. Ndokuti muri settlement muna sabhuku, muna committee of service, mune committee of service. Sabhuku necommittee of service vanoshandidzana pamwe chete. Committee of service haiti chiwano, anoita chiwano ndisabhuku. Ukapiwa inosima kwasabhuku. Pakaitwa allocation yeland, sabhuku haallocate land muresettlement. Committee of service ndio ino recommenda kuti land pakati nasabhuku ubatsirana. Chinozopa land iministry of lands. Kune district lands committee ndiyo inozoallocate land. Izvo akazondotora bambo Chapeta. Chapeta nduti sabhuku akaba mari, it's a criminal offense. Anoendeswa kumapurisa osungwa. Abandatodaura yekuendera mukadzi wemunhu achiti ndikuda sezvo uchiyera iwe kuzi ngativhare mvura asina kuvhara mhepo yemvura ndiyo kai ndosati kuti akakona irutwa iyoyo inyaya iri chii akufana kugara kuya kudari kuno kune nyaya ndiyani muzvadari wani yoti ndine nyaya yangu nasabhuku wakanditi ndira kovhara mweya ndakuvhara mhepo yemvura handiziva kuti mhepo yemvura yakadavharira papi handikamora iye sabhuku tomudini tomutonga nenyaya ipi asiri iwewe because you cannot complain on his behalf because chinhu chatiri kutaura chakaitwa kunani nemunhu asiri iwewe. Saka iwe hauchitori chinhu ichi chekuchita chako. Mbona pane nyaya chipadukura Ngamire nenyaya dzawo. Munhu umwe naumwe ngamire nenyaya ngaamangarire sabhuku nyaya yani yake. Isu tochiona tochirikomenda kuti asabhuku nemabasa ake nechira zvaari kuti hazvienderani nechii nezvaanotarisirwa kunge achiita nehurumende. Saka ngamire paipo. Spokesperson usatitorere basa. Siya vanhu vamangarire nyaya dzawo vakazvidi. Usatitongese nyaya 10 panapa panyaya 1. Iwe rati munhu umwe naumwe ave nenyaya yake totiswere tiutonga vanhu ukuzwe. Unomirira nyaya 10 youri 1 sei itozosenze zvinokuremera. Aiwa siya vanhu vamhangara vanasatikutemuka munhu akabatwa ngavanga urikona izai bamuzorizoto Urigwetera. ralwe chandiri chinhu ichi let's not change this thing chite political. Yes. Kuseri kwechinhu kune politics. Kuseri kwechinhu ichi kune politics. Saka ndosati kuti musabatanidze basa rasabhuku nepolitics pamwe. Sabhuku nenyaya dzake dzanofanira kutongerwa ngatongerwe nyaya dzani dzake. Handika murikona akaba mari yekukiriniki ngadi kasunga aya anyenga mukadzi wemunhu mukadzi yenga mangari mukona kuseparata things. Handika yotonga iri chii mhaka dzake. Mhaka idzodzo dzichazoratidza kuti munhu urikauyu haakodzeri kuita chii because iwe ukauya manjika uri chairman wati chairman handiti uri chairman wewati uri chii
uri seo chair Angari ndiri vice. Ndati uri vice Uri chair. Seo chair. Uri vice uri seo uri chair weseo andika ndozvanda kutaura kana wauya utaura kuti wakamira savice chair weseo it means your thing is political issue yako is political handiye munhu akaona ukangodzimwana wauya utaura kuti inini saseo chair ini sabranch chair iya zvatosiyana ndisipinari nini yepati iriko kana zvine chekuita nepati endai kupati zvinoenda kupati zvisingadi pati zvinoda isusu zouya kupi kuno tikazvimikisa hazvingodi mushaba Ndiro zvatakanga taita mambo makachitizogadzirisa saka tanga tanguya nenyaya. vandodzoka iwewe wacho Zvino vane nyaya dzacho vari pano. rejista muna ndamhangariya padare ramambo Alright. Iwe ugara pasi pane ane nyaya yakapinda yemhepo takainzwa umwe ane imwe isiri yemhepo ngasumuke yes musagifitane yes ndakasungwa nasabhuko aziti ndakatema wakatema chii ndakatema huni kunzvimbo yakati isiri yangu huni ndaitemera vanambuyamuveji mavo saka zvadaro pawakazouya wakanditi wakatema huni asi hawana kundipa samanisi wakazotuma umwe munhu iwewe ndakukupa chisamanisi hauna kuenda kudare kwamama saka samanisi rakazouya musi wa26 vatamuti inini handisokwanisa kuenda kupi handisokwanisa kuenda kumavotikita nyaya dzemasewa saka tadaro awakabva wazoti iwewe wakanga utakura huni netrakita wekwanyamuda saka ndova ndavabvunza sabhunda azotida kuenda kumba ndichitovatsvaga ndo ndakabva ndaenda kumba kwavo ndivatsvaga vandavashaya ndatosvika vakanzi vanenge vari kupi kumatrakishop ndova ndaenda kumatrakishop ndipo ndakazovaona anongazoangaratodoka andakatomirira futi upi munhu watrakita uyavo ndobva ndatakutakura madhini ekwanambuya vangu ikoko tapedza mangwana acho makuseni ndoka ndakaenda navo vanonzi takatovatakura kumatrakishop wakatodhama ndobva vatadzika navo mangwana acho vakafuma kuti andisamanyanga anga achitakura huni netrakita but taitotakura madhini avo takatoenda navo tikatovasiya pamba pavo pavanogara zvadaro enda panyaya yako iwewe wakatema miti iwe wakatema huni kunzvimbo kusiri kwani kwako saka nyaya yekuti sabhuku wasingasaipa kuchii aiwa handina kuti wakakanganisa saka nyaya inini hawana kunditongapa wakati chii iwo sabhuku waifanira kunditonga nditeka chamari wakatema chii wakakanganisa wakatema chii saka iwe uri sabhuku vasina kutonga nyaya yenda sabhuku ngazi isiri nyaya yekuvharwa kwemhepo iwe taura nyaya yako nasabhuku ndeipi iwe wasumuka ukataura nyaya yehuni kuti wauzi wakatema huni kusiri kwako watema huni kusiri kwako kubva zvadini ndopo wakabva watiti uri kudiwa kwaedwin kwaedwin wawaendaere kwaedwin handina kuenda pawakandikuenda kwaedwin chakaipika manje museku pawakatanga pacho wakangonditi uri kudiwa kupi kwaedwin waziupindura kuti sei usina kuenda wandisina kuenda wanga uri musi wemasewa saka yaiti kuhedweni pane dare uku kune masewa musame community ndivyo chaizvo Alright, it's okay. Izvo masero apera wakazodini. Hapana chakazindo patakazo. Kana wakadaizwa musi wemasero pakwada unokwanisa kuenda nenyaya yemasero. Unofana kuenda. Imisi masero apera kati kole ndiyo waifana kuenda kwa hidini kwanga wazoenda. Saka sei usina kuenda kwa hidini. Ndinozokwanisa kuenda. Sei usina kuenda. Ipapo ndakakamira kuti pamwe wakaudzwa kuti enda kwa hidini iwewe hauna kuenda kwa hidini. Saka dambudziko rasabhuku ipapo nderipi. Muri kupesa utori nemhosva yekutema mutiwo nemhosva unofanira kutosungwa neema muri kupesera sabu muri chigurupu ipapo iwe chigara pasi mwana imwe yakanyandira sabu kubva vanoti munhu apana kutoenda kudara abhadhare yake kutema muti yes
zara muzimogo nini sabu akanimangarira kwa bukuta sabu akanimangarira kwa hivi ya kuti nini ndakaronga ndakaronga kumubvisa pausabu chisimba kapinanga zvikata sabu. Okay, iwo wakaronga kubvisa sabu kuti iwo uite sabu, iwo waita sabu. Iwe wakaronga here kuti kuti ubvisa. Hauna kuronga. Asi ndiwe sabu kwizvozvo. Wakadini. Saka wakadini. Hauna zvawakaita. Saka sabu wakaunyepera. Wakaenda here kwaHedman. Hedman akati chii? Akati akasudza nini sabu. Sabu. Akatitsanangura zvakaitika. Akasudza mbeu yasabu. Ngazviudzwa zvakahweshi mbeu yasabu. Mbeu yasabu. Ndizvo zvawakaita sei? Zvawakaita izvozvo. Saka ndikukupa mutombo wemombe. Wechi? Kubhadhara mombe. Mombe ichi? Ngekuti iwewe wakaronga kubvisa pausabu. Wakaonekwa uine mhosva. Ndizvo. Akatobvise mombe ndiani? Akatobvise mombe kwaHedman. Which means wakabatwa nemhosva. Maitikira zvakaita. Wakabatwa kusina mhosva. Taura chokwadi. Wakabatwa nayo. Wakabatwa nenyaya yeyi yakati Hedman azoti ubhadhare mombe. Nyaya dziri dzinombera kutaura kuti ini ndakanzi izwa hapana chinhu chausi kutaura chokwadi. Pane chinhu chausi kutaura chokwadi. Hedman haasi benzi bo. Wekuti anokura kuti ndipe mombe usina mhosva. Usina kuti Hedman unongoti ndipe mombe. Iwe hauna mhosva, Hedman unongoti ndipe mombe. Saka wakabhadhara mombe. Hauna bhadhara. Handiti. Wakabhadhara mombe here? kwete. Tora gara pasi. Ndiyeruke. Next. Akasimudza kusimuka imai. Tareba. Yes. Nini swa nyama. Ndiri umwe wakanyeperwa ndakaronga kuti sasabu. Okay. Alright. Saka uyo wakabatwa nemhosva iyi. Nini mhosva yekunzi ndakanyeperwa ndakaronga kuti sasabu. Wakabhadhariswa chii? Mbudzi. Nani? Changamiro. Changamiro iyi ndiani? Aripo here Sanyato? Ndakamirwa nakomuni yangu. Alright. Saka gare pasi. Mbuya sungai. Izwi ngari kwi. Alisimbude. Vanyaya iri kutaurwa iyi yataurwa awatadzawo kutsanangura ndopandinoda kudzoka ipapo kuti chakaitika ndechekuti isusu padati kumarisettlement taiti tikaona dambudziko raienda kutaipawana mhaka nekwaDA. Saka patakatanga kuona dambudziko kuna sabhuku ranga riri kuti kwakakwanzika kuitwe development yekugredesa road kwakusina road kubva kwanzi $20 pamusha. Saka vanhu vabvisa $20 haisi misha yese yakabvisa $20 ba. Kansera ndobva auya ndobva ati wane chibage kana wane huku kana wane mbudzi tinokaukuretirana munhu ngabvise chaanacho tirege kuomeserana rodhi ipere. Saka vanhu vakatanga kubvisa chibage, chimwe chibage chakaendeswa kwaSabhuku, chimwe chibage chikaendeswa kuno umwe musha. Saka pakuzokolekita chibage chakaenda kwaSabhuku chakanyura chese. Sabhuku haana kuzokwanisa kubudisa chibage. Saka kwakabva kwaitwa meeting kuchibva kwanzi tirikuda kusangana pameeting kuri kuuya murimisi. Ndopakanzi nevanhu taonzwa feedback yefield day. Tirikuda feedback yechibage boss grade harina kudzoka kunopedzisa road. Sabhuku haana kuzotsika pameeting kubva musiwo webhozi haana kukwanisa kupa feedback kusvika nanhasi asati aunza feedback road yakangomira yakadaro. Ndopakazonzi nevanhu saka toita sei zvichemo zvedu bhozi sabhuku zviri kutonetsa zvaari kuita zvacho. Iyo aisazve mutemo wekuti kana muri kuenda kuhuni ndifonere ndokupa munhu unotema naye huni zvabva zvarema.
ndopatakatuma party chairman tikati isusu mafambire kuenda kwaheadman hatiazivi. Headman akagadzwa tiripo but kuti tisvike kwari hatizivi kuti tinofamba sei. Saka imimi party chairman chiendai kumaofisi mwava pachichemo ivo ndo vanozotibatsira kuti zvinofambiswa sei. Ndopakaenda party chairman ndobvasvika bvaataura wamhaka ndopavanzendai kwasupa bvasvika kuna supa bvaona mutupanyama ndopakati inini handinawo foni dzaheadman achiri munyowani regai ndibate mambo ndiye ndine nhamba naye then ndopawakafonerana ndopakadzoka pachiitwa feedback kuvillage kuti ndakafamba zvakadai tikati alright. Saka paruriwazve vanhu vanoti tidini kana watipa feedback yekuti tichafamba sei ngatichitsvage vanhu vanozotibatsira kuti pakufamba. Saka papana party chairman vatatsvaga awa tobva tatsvaga nasamundiro. Izwai mbuya ndikubatsire kuti pamuri kuita dambudziko ndepapi. Pamuri kuita dambudziko nderekuti muri kumikisa traditional issues neparty nepolitics zvinhu zviri tu mukazvibatanidza kuitira kuzvibatanidza zvinorema because maofisi akasiyana. Kana maita issue nasabu maripotsi anoenda kuna headman ounza kuna mambo ndiwo rutu yechi mukadzimana mati mune dambudziko nasabhuku moenda kuna mutupanya moenda kuna seucheya waenda kuna mutupanyama mutupanyama waenda kuna supa. Munoona handingamuona zvatosiyana kwayakutenda munoona kwayakuenda rodhi yacho kumwena kwayakuenda yatosiyana nekwainofanira kunge chinodii chinozoka. Kana iri traditional leadership inoenda under local government munozwa zvitori nane kuti mutoti kana zvanetsa endai muona DDC muzviti DDC wochidini wochiti mambo kune nyaya yakati ida kugadzirwa zvakati todzika rini ngatidzike musi wakati. Mambo naheadman naDDC ndo vanouya kunogadzira nyaya yasabhuku. Nyaya yasabhuku haigadzirwi naward chair kana seo chair kana chii. Munoona mari nyaya chimakuta havagadziri nyaya iyoyo because itori line itori rupenda rakadai. The same applies kuti sabhuku ishe mambo hawagadziri dispute repolitics remupati. Party ine disciplinary committee ine mastructures ayo anosorova chii dzepati. Saka mukaita chinhu kamukaitira kuchisa kupati isusu waridzi wacho wetraditional tisingachizivi hachifambi. Mungoona pane nyaya mizotora hachifambi because the next thing muchaema mutaura kuti uyu hatisi kumuda because hasi uku ndewe caps uinde dynamos uinde mungona kuti saka inini izvozvo manje mungona ndakamutora kana yatosvika ipapa manje ina ichatobata ende kana nini dzisina kubata manje haichadii haichatofamba. Mungona imi munodai chingoti zvese zvamutaura chinyorai zvese zvamutaura zvese endesai kuofisi kwani kwaDDC. Maendesa kuofisi kwaDDC chimutaurai kuti azina mambo ndakazvimirira makazviendesa kuke ndakaendesa kuna DDC anazvo chiendai kuna DDC kuti abva kwamambo wati ndakamirira chii kudaidzwa kuti ndidzike kunyatwa ndinogadzise nyaya yekudii inini ine wo chimwe chandatoona apa ndechekuti nyaya yenyu pairi kuita complicated ndiye kutoti ndikuona kuti muri mungabva pana sabhuku mukaenda futi pana ishe hamusi kuirana futi naishe ba panoasungwa ndakabhadhasika mumbendisha ndiyo nyaya yacho ndozvandikutaura kabuda ndikamukaitaura kana mati hamukuirana nasabhuku yandika moenda nasabhuku naishe atika mosvika kuna ishe mamubhadhariswa mombe kuziviwo ndototi nyaya saka muchiri kuirana naisha ndozvandikuta kuti andikamuona kuti pakuti nyaya yenyu haisi kuperera panani pana sabhuku yakunobata nani futi. Saka patakaenda uko kuofisi ndakazonzi nawo mhaka chinyaya iyi
chipa imambo mutasa ndo mhaka wakazotaura kuti chiendese but zvandikutaura manje ka maiunza kwamambo mutasa manje handiti yanga isingafaniri kuuya muchii koti muno pamakamira akamugona yaifanira kunge yauya uko handitika DDC onipa mapepa ekuti ndozvichemo zvakabva kupi uko handitika ndochiti DDC isaidha vanhu vari kuuya kupi kuno kana kuti tikudzika kupi kunyato handitika tosvika toti village tauya handiti chitaura inyaya yetiso village yotaura izvo masekitari achidii achinyora kuti ndo dambudziko riri kupi riko handiti tapedza izvozvo isusu takuchigara pasi manje takuchitaura right nyaya dziriuka dzakuda action ABCD siri nyaya dzotorasa ikauya muti ikauya yamudarire isusu takutofunzwa titi pajudgment kana yato yamudarire yakuda chii yakuda judgment saka isusu ndozvatutaura mai kana yadari manje judgment haiiti manje because nyaya dzacho matauro adziri kuita dzikuda kuti tiuye paisi ground tozwa vanhu vese vachidii wachitaura vanhu vese wataura zvese tobva taziva kuti rai kune dambudziko kana zvine zvida kugadzira tobva tadii takuziva kuti tokugadzira takadii ndopane nyaya wazwa chapeta ndakanotaura vamwe kuna kuti ine ndiripo kuti pakunzi vakaronga kubvisawo sabhuku pachigaro nekugadza kuti sasa tange futi nyaya izwai chapeta ona chapeta mambo mira ndotachapeta chapeta handiti nyaya yekuzi makaronga kubvisa sabhuku mukaisa sabhuku it means pane sabhuku yamakaisa pane zvamakaita pane zvamakaita zvamusutaura pagiraundi hapana saka sei munotongwa nepatinoda kutaura kuti patakaenda mudare hatina kupiwa mukana wekuti tidini titaurei bana munhu aingopiwa mukana ndisabhuku chete titaura isu tanga takangodai kungorovererwa chete bvongoti muripo wako uyu hatina kumbotakadii it's okay inini ndakuya kuground saka ndakutaura naDDC ndakuya kumambo ndinyase kuzwa kuti nyaya iyi chaizvo chinyi chiri kunetsa chaicho komiti of 7 iriko muri kukomiti right saka is okay saka ndakuya kupi nyaya yedu ikuda chii tiri pai tiripo tese nenharaunda haifudeni nega saka yakuda nenharaunda madetails kuti vanhu visit iriri saka yakepitwa chipe contact person ndiyo handi chisa madetails ako apo tozoa nasabhuku wacho muisa kuti chii mafoni enyu apo tobva takutaura kuti musi wakati sabhuku nganzai wanhu chapita nganzai chii wanhu ikoeko dai ndakatoziva kuchitatu ndanditoriko kwese ndakapfuura kwese namadoko kwese ndakadzika binga guru kwese kwai ndandiriko kwese muchitatu handiuyi hamu chikutaura ndikuya si ndinenge ndinouya saka ndiri kuuya futi chiisai masiyandataura makunda dzabve nditoya ikoko